anoita nani anozobaiwa but kwapa mwana mudiki injection kubaiwa kumunhu mukuru injection kwapwa saka vakuru vachigona kugamuchira kubaiwa nokuti vari hakusiri kubaiwa kwapwa but kumwana mudiki kubaiwa unotobatiranwa sekubaiwa kana uri mwana mudiki nokuti kana uri mudhara unotodzikisa wega uri kuziva purpose ndio unotovatendera kuti achibaya indiite musha. So spiritually there are issues nokuti when God wants to address in your life vanoshanda nesystem inenge injection. Pano murume anamata ari kuti Mwari mukoma wangu anondirova, save me from the hand of Esau. Hatina kubva kumba kuzvakaka kapisa saka nanumukira akandirova ndakuda kundosangana naye. Mwari ndibatsirei. Mwari ndokubva vadzika in form of a man ndokubva varwa nemunhu ari kuita munamato wokuti handidi kurwiswa. And dai ari Esau akarwa naJacob maybe aigona kurova zviri nani semwana wamai vake. But mutumwa paakaburuka bhabharo rinoti Jacob wakatyorwa chiuno udyi akatobva ipapo achitadza kufamba kurwadziwa achitokamira. Denga rauya kuzoremadza munhu ari kuti Mwari ndikasangana naEsau anondikuvadza. Denga parinoburuka ronyatsokuvadza munhu ende rakuvadza munhu rotaura language inenge opposite kuti you are now blessed waropafadzwa. Nokuti chichimo chake abatana nemutumwa anoti handikusiyai kusvika mandiropafadza. Saka ropafadzo yacho ino include the pain. I'll take you somewhere. Ropafadzo yake iri in 2 dimensions. His name was changed to become Israel. He was blessed with words. He was wounded physically. Zvino kuti kwese kwaachaenda achikamhina kudai vamwe vachiona pain iye anointerpreta in 2 dimensions kuti this is pain but also gain is hidden. Nokuti musi wandakaremadzwa I was blessed. So indava Mwari vachitange vasanganisa kukuvadza munhu nekukomborera munhu. I'm sure that way is better. Kuti Mwari vaite chimwe chinhu chinokureminder kuti urambe uchitya Mwari. Nokuti zvikanyanya kufambira unogona kukanganwa kwawakabviswa nenyasha dzawakaitirwa zvekuti unopedzisira wakubackslide. Saka chinhu chingatokukipa along the way ndechekuti mombe dzako dzawanda ukatarisa step yako wozoti dzakawanda musi watakadiscipline wanashe. So Mwari vari kuisa discipline and gain. Do you know in life if you don't want discipline forget about blessing. It sounds a little bit rude but I'll repeat this. Ukasada discipline utori uri kubuda pachena kuti haudi success. Success demands much discipline. Mapositions ese ari kumusora unodai anoda imwe mhando yeupenyu hwekuzvirovedzera hwakasimba. Ukadawo kuva doctor unofanirwa kuverenga mabhuku, unofanirwa kuzvipa nguva yekudzidza. But ukada kuva doctor uchinakirwa ungatoita kuva witch doctor n'anga notungoenda kuchipinge kuhwani kotodzoka wakurowa. But original doctor anozotambira shin. Discipline must be part of lifestyle. Zvese zvaunoyemura vanhu vane area zvavakadzirovedzera zvakadimanda much discipline kuti vasvike at that level. Every level in life demands discipline. Jacob ari kuti ishe handikusiye kusvika mandiropafadza haana kunzi you are now blessed receive mombe makwai nekudi remember this man aitova nemombe dzakawanda but ndokubva adiscover kuti I'm not blessed. So what is a blessing? Kana munhu anga ane mombe aine makwai aine vana vanosvika 11 obata mutumwa wokudenga oti handikusiyei kusvika mandiropafadza. So what is a blessing? Izwi rekuti blessing neizwi rekuti blessings rakasiyana nekaesi kari papa rikanditsanangure. Ma blessings ma fruits anoshowa kuti you are blessed. Blessing ma blessings maropafadzo ne blessing ropafadzo zvine difference. Blessing is the tree. Blessings are the fruits. Kureva kuti you need the blessing to have blessings.
chero usina muti anonogona kutenga mabanana usina muti wemubanana. But munhu ane guarantee yekudya mabanana next season munhu ane miti yemibanana kudarika ane mari kuzotenga mabanana. Blessing is spiritual empowerment. Haibiwe, haibatike, inorarama mauri. Ma blessings anogona kubiwa nokuti zvinhu zvakamanifesta physically. Munhu kana aine mabhazi, patinoti akapfuma nokuti ane mabhazi, which is actually the opposite. Mabhazi is sign yechinonzi kupfuma chiri mari. Nokuti ukabvisa mabhazi iwayo, as long ane a mindset iri rich, you can still make it. No problem yakaita mbavha. Mbavha inobira munhu mari, haibe source inoitisa munhu mari. Saka inofanira kuramba ichiba. Uya abirwa anotambira imwe next month, uya anoba anofanira kuba futi. Nokuti haatambiri haashandi, haasi kusource ari kuend. So munhu can tamper with blessings maropafadzo ako, but he cannot take a blessing chiropafadzo chiri mauri. So Jacob ari kuti handikusiyei kusvika mandiropafadza. Request yake dai mari makore edu taita haisi valid. Nokuti isi chatinoti kuropafadzwa is what we see. Chinonzi blessing hachioneke. Chinooneka ma blessings maropafadzo mafruits. So I discover that I'm not blessed, although I have cattle, sheep, children, vakadzi, but I'm not yet blessed. And you see, I was Jacob akaita prayer request iyoyi yekuti handikusiye mshikamandiro bafadza danga rakazara nemombe makwai akazara vana varipo madzimai aripo but akadiscover kuti I don't have the blessing in me, but I have blessings that surrounds me. So blessing is a spiritual empowerment. Yekuti haigone kutorwa outside. Zvinooneka outside people can deal and tamper with. That's why Jesu pamukadzi weSamaria akati mvura yandinokupa inini inenge iri mauri kwete panze. Zvakuti iwewe ndiwe unenge wane the living waters inside you. Why? Nokuti mvura yamunochera panze yaJacob panogona kuuya mumwe munhu ane pambo akapomba yese ikapera. YaJacob panogona kuuya munhu ane poison akadurura akauraya guta rese. YaJacob yepanze munhu anogona kukanda ndove yemombe mukati wemvura inovava. Saka yandakukupa now no man can tamper with. Which means the blessing of the Lord is inside the man. Zvakafanana nechinhu chinonzi anointing. Anointing haibatike. Kuti anointing haibatike haisi tangible. Chinonzi anointing hachibatike ende hachioneke. Saka uchiona yaunoti anointing oil inotombotengeswa muspa unodi ungoitenga. Kureva kuti mufundisi paanozoibata unamata ari kuisa zvinhu zvisingaoneke. Nokuti dai iriyo anointing oil yatinoona kuspa ungonotenga iyo utoisa mumba. Inda uchinoitengera kuchechi ende muspa yakachipaka kuchechi kadiki ndoke 10. Sei uchidai inoti dhurei uku kune ma 5 liters. Inyaya yekuti urunyatsoziva kuti this oil haisiriyo anointing. Anointing is a spiritual empowerment iri mumunhu iri transferable pachinhu chiri tangible, but you cannot touch anointing. You can receive, but handi chinhu chiri tangible. Inenge mhepo. Mhepo kuti uzive kuti iripo unoona ma effects muti uchidai. Iyo haibatika haioneke kuti iri kuenda kupi iri kubva kupi, but kuti uzoti pano pane mhepo you see the effects. The same with the anointing, the same with the blessing. Chinooneka my effects, my blessings, not the blessing. The blessing is hidden inside the man. So mukomana aziva kuti mukati mangu I'm still empty. Although my surrounding vanhu vanogona kuva attracted nayo. Do you know there are people with the things who don't sleep, and you desire to have such things, and iwo pachavo they are not comfortable. Why? Nokuti you can have something surrounding you chisiri originally a blessing, but chawakangowana outside through many systems. Ichokwadi kuti munhu akada kuva nevana anoroora kana kuroorwa ova nemhuri, but ichokwadi zvakare kuti unogona kuva nevana usiri pamurume. It's possible.
Ukangoziva zvinongoitwa chete unotoita ukateta vako usina kutomboroorwa unogona vana 4. But the difference yevana uri pawanano nevana usina kuroorwa iri paresponsibility. Kumwe kwacho hasi makorokoto edambudziko. Wafana nemunhu amitiswa ari kumba kwababa wake mukomana wacho achiramba. Nhumbu iyoyo haufari nayo. Unenge uchatobhenda kuti inonoke kuoneka. But kana waroorwa 2 months unenge wakutofana kuipusha. Zvakaita ende ndiriko. It's good to enjoy. So Jacob ari kunyatsonzwisisa kuti chinhu chinonzi blessing I don't have. I have things surrounding me. Mwari mukandipa opportunity yekutaura nemi. Ndiri kuda kuropafadzwa. Unoda kuropafadzwa sei? Wanzi une mombe, wanzi une makwai, wanzi une zvese. Ari kutoziva there is something missing. It takes maturity kuti munhu adiscover kuti I'm not blessed. Iye danga remombe rakazara ine makwai nevana vakawanda. Saka mutumwa wakudenga ndokubva ati chatakuda kutanga kuita I want to change your name. Unonzani zita rako? For the first time. Inzwa chinoita kuti denga ribvunze harisi kutsvaka ruzivo. Riri kuda kuziva kuti uri kuziva here kuti utaura nani. Nokuti he fought with God. This angel was God himself. Saka Mwari paari kubvunza munhu kuti unonzani hazvina kuti munhu wemunyowana meno kwabva nako vanomuziva. But vatresa rekodhi yake vakaona kuti akamboibvunzwa kumba kwavo same question nababa wake vasisaone kuti ndiwani mwanangu, akati ndinonzi Esau dangwe renyu. Saka this time Mwari vari kuti hatitange takomborera tisati tachinja matauriro. Kana muchiri kunyepa muchiri chimbokuvhetai unonzani. Ega ndopaona kuti kunonyepwa kumba kwedu but kana tasangana naMwari aishepetani bude pachena ndiye Jacob wamasangana naye. But wakabva kumbaka uchinzi Esau iwewe. Baba vakakubvunza kuti ndiwani mwanangu, ukati ndiri dangwe ranyu Esau. But Mwari pavamubata aziva kuti unogona kunyepera vanhu kwete Mwari. Can I repeat this? Kunyepa unobudirira kune vanhu kwete naMwari. Vakubva vabuda pachena zika ndini Jacob. Mwari ndokubva vamuchinja zita. But ari kumba kwavo haana kuchinjwa zita, akazvichinja zita. Let me help you. Don't try to change yourself. Let God change you. Pese paunotraya kuzvichinja nokuti zvakati handichaita ndakasiya anenge achinyepa akambomira. As long uriwo wakaita decision kuti handichaura futi uchaita. Why? Nokuti ukazviita wega chihure it's a spiritual thing. Achikundwe ne decision chinotoda spiritual empowerment to help you to stand. Izvi zvinoita kuti ufungidze kuti wakaregera. Pane masituations aripo. It's a matter of time. Pane life painokusimudza so pekuti wega unongoona kuti it's one of those things. Hakuna munhu ane ability yekusiya chakaipa. Saka chona patoparidza richiti uyai kuna Jesu. Tinoda kuti muuye kune ane simba rekuti akusiyisei. Ukangoona wasiya wega uchatanga futi wega. But iye akakusiyisa anoramba ari mauri nokuti paunoda kuzviita iye ndiye anokuhodha. Saka Jesu akati kuvadzidzi vake I will make you fishers of men. Warning kuti don't try to make yourself. I will make you. Saka ukangoona usvika palevel yokuti you want to change yourself, you are making an error. Don't say this to yourself. Zvinogona kuzviita, zvinogona kusiya, zvinozvigona izvi. Ukangoti I can do this. Akataura statement iyo wandakada akanyatsoigona ndipo anoti I can do all things through Christ. Ukabvisa Kristu alone you cannot make it. Yakafanana nesalvation yatikuparidzai. Kana dai wakatsanya sei ukanamata sei, Mwari vanga vasingakugamuchire, wakatogamuchirwa through Jesus. Dai asiri Jesu akaenda pamuchinjikwa even kuparidza pana zvasingabude. It's because of him. Ratiri kuparidzai vanhu vakafirwa naKristu kwete neni. Ini ndikatonzi ndikufirei handikwanise. Chinoita ndikuparidzire so wakafirwa kudhara. Dai ndini ndofanirwa kufira iwe dai zvavharana hapana hazviite. Ubva kuti saka hana rudo. Iwewe imbofira inini tuone. Unoona takafanana. Hapana anofira umwe panapa. Sio ndifire wewe ndisiye mhuri yangu neshuwe. Kana wewe ufire inini usiye vana vako. It's because of Jesus.
So mukomana avhetwa nedenga kuti unonzani. Haasi kuda kuzikanwa zita. Ada kuzikanwa kunzi ari kuziva here waari kudhila naye. Ukaziva kuti ndiri kudhila naMwari, make sure kuti waakunyatsoziva kuti hausi kuita nevanhu. You can fool people, not God. Handikusiyi kusvika mandiropafadza. Ndokubva abvunzwa zita, ndokubva ati Jacob, zvikanzi right, from today you are now Esau. You are now Israel. Ndokubva mutumwa atora tsvimbo ndokubva arova hudyi chiuno ichi. Ndokubva dislocator the hip side. I want to say this. Denga pariri kurova munhu. Munhu ane mapatsi akawanda nearea dzakawanda dzekurova. Choice yedenga yekuti regai tirove chiuno. Pavhetwa futi character yemunhu ari kuti ndoda kukomborerwa. Nokuti ari kumba kwatezvera wake. Akanzi pakushanda kwawaita kwashanda zvakanaka. Ungade mari. Akandaida vari vakadzi. Saka denga rinotoziva kuti uyu angatofira vakadzi upenyu hwese. Taada kurova area inotadzisa kuti abate mari. Izvezvi pamwe pacho unofunza kuti mune zvikwambo. Chikwambo ndicho choda kurohwa neshoko chikwambo. Ephesians 6. Ukanzwa shoko richiti pfekai nhumbi dzekurwa nadzo. Rinoti and put on the belt of the truth. Belt of the truth. Shield of faith. The helmet of salvation. Belt of the truth. Kubatwa chinhu chiri chinonzi belt chiri so important. Why? Nokuti dzimwe nguva kana wakumhanyiswa neenemy usina belt, trouser rikadzika, unozvibatisa, ubatwe nekuti haugone kumhanya. Unobatwa nokuti hauna kunyatsosunga chiuno chako bhande. Saka trouser rako rinopedzisira raa enemy. Izvo ndoparidza kudai kune murume akutoziva kuti mhando yangu hombe trouser. Ndatopedza baba, uda ndidzikire. Apa ndo enemy yako iyi. Hapana akakubira mari. Belt of truth, hauna bhandi. Inda rakanzi bhandi rezvokwadi. Kuda kuti denga rakatoona kuti kumwe pese munhu angaiti chokwadi pakunamata. Handi kune munhu akaramba kudya pork ari kusmall house. Achiti achechi yedu haidi. But kwaari kwacho Mwari wacho haadi. Zvamwari asiyana nazvo anoramba zvechechi aiko. Kurati apa hapana shuwa. Umwe kwese kudiwa kwawo achiri kunamata patapa. The belt of the truth. Saka Jacob atoonekwa kuti murume kukumbira kwaari kuita maropafadzo. He's not blessed. But the problem is the character. Haana kurohwa kana musoro kana gumbo. Akarohwa pahudyi pachiuno. Ndokubva audzwa shoko rekunzi you are blessed. Akabva ipapo achitadza kufamba. Munhu waakatangana kusangana naye imhuri yake, adzimai nevana. Kureva kuti apa pakaita mushe, witness hombe havasi vamwe vanhu. Kumba. Nokuti dzimwe nguva uchitoparidza kudai vanhu vachiri powerful, adzimai navo chikoti dai murume apona. Nokuti kumba ndokunotozikana kunzi vanhu vanofanira kuita mawitness pakunamata kwako, vanhu vaunogara navo kumba. Choti vamwe vese anogona kuconvinsa vekumareni kwenyu hazviiti, ozi kune kwamunodhumana. So this man was wounded. At the same time, he was blessed. Inda Mwari vachimixa a blessing and pain. Vachimixa to wound somebody and to bless somebody. Munhu wese ane blessing, ane a certain side raari wounded. Pane paanokama. Ukamina isi choice yake. Denga rasangana naye, saka rasiya emaki. Kureva kuti Mwari vakasangana newe, vane chavanoita chinogadzirisa mafambiro ako. Nokuti paakarohwa apa pakachinja step. Kureva kuti Mwari vakasangana newe, vanofanira vatanga vachinja mafambiro. Zvisati zvafamba, unogadziriswa mafambiro. Nokuti zvikafamba une mufambiro usina kunaka, unoenda kusiriko. Mwari vaipa vanhu chingwa murenje millions every day. Munamato ndekuti give us our daily bread. Muri yako muripo 4, hamusi kuchiwana. But vane record yekupa mamillion murenje. Munhu nyimirwei muri washoma. Zviri pachena kuti havisi capacity yaMwari diki iri kutadza kukupa chingwa. But vanotoziva kuti ukaguta unoshupa. Kuda kuendwa waguta hakuna kumira mushe. Ende wakatopromisa kuti zvikafamba mwe munhu anoita mudumbu.
Saka Mwari watozoti vanhu vasaite mudumbu zveuyu ngazimbomira uyu. Kukodza vanhu. So this man encounter yaakaita nedenga was wounded. At the same time, he was blessed. When you enjoy a blessing, make sure you take in the discipline of God. Without the discipline, how can you sustain at any level? When discipline is not demand why it is a gift can take you there, but the character can bring you back down. Gift, uinayo, unosimuka ukasvika kumusoro. Kumusoro akuchada gift, nokuti gift waida kuti ikushitsa ikoko. Kana asvika ikoko to maintain that level, it demands discipline. Saka uchiona zvinoita kuti uite zvivindi, woita mari yako, but kuramba uine mari hachisi chivindi. Unoenda kuchiyadzwa ukatonopinda ukatora ngudo ukatengesa, after a year unotozooneka kunzi wakamboibata, kwete unayo wakamboibata yakaenda kuti yakapfuura neipapo. Chinosustaina mari yaunenge wabata usikuchinga discipline to wisdom. That's the same challenge we have with Africa. Ekandita Africa ndirege kubata tumwe tunyika. Africa is not poor, but Africans are poor. So our problem is lack of resources, lack of wisdom concerning what we have, or management ability. Ukatona tine pfungwa kuti pane vanofanirwa kuuya kuno, kureva kuti kuno ndo kune zvinhu. But hakuna vanhu, kubuda pachena, kuti adzidonze but nezvinhu zvedu. Saka dai vauya. Hakuna chaburuka ndega ine platinum, hakuna chaburuka ndega ine diamond, hakuna anoburuka ndega ine makambani. Zvese zviri kuno, kuna hakuna vanhu. Saka vanhu vacho vanofanirwa kuuya. That statement is an open, but it's an insult to us. We cannot do it on our own. Yet the resource is ours, but we cannot do it. That's why I love scripture, Genesis 18. Ishmael na Hagar. You remember that Abraham mukadzi wake ainzi Hagar akamurora kuEgypt from Africa. Saka ndobva wabereka mwana Ishmael. Vanhu ndokubva vadzingwa pamba. Vari murenje Ishmael na Hagar vakatanga kuchema nenyota nenzara. Mwari akavhura meso aHagar. Hagar akaona tsime. But akanzwiwa kuchema mwana. Mwari vakatuma ngirozi ikataura naHagar ikati, Hagar nyarara kuchema. Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Hagar nyarara nokuti Mwari vanzwa kuchema kwemwana. Mwari ndokubva vavhura meso munhu wavasina kunzwa achichema, wavanyararidza. Why? Nokuti ari mature. Mwari chavari kuda kuofa vanhu itsime. Saka mwana mudiki anowira mutsime nyangwe riri rake rinomuuraya. Saka chingatoita ndechekuti amai ndo vanochera mvura mutsime, vopa mwana, but tsime nderani? Saka uchiona zvinhu zvacho ndezvedu. Vatoda kuti vauya pota achitipa pei nembishana so. Voti katora tega tofa. Just imagine, kuti akakupa bonus akatoda kumba kwake wakapiwa urare kwako. Kuti unowandirwa, kuti yakawanda unowandirwa. Oza zvimwe zvinhu zvatinoti zvakawanda kana not prosperity, especially kana papa gospel. Zvimwe zvacho haisi prosperity, ma basic human rights. Kuva nechekupfeka, pekugara, dzidzo, United Nations inoti ma human basic rights. Chiuya kuchechi, kuva nepekugara, prosperity. Avato mononge ikodzero dzemunhu. Sati mfundisi anoparidza kuti receive your host. Muri kuparidzirwa zvepasi rino prosperity. Kuva neshelter haisi prosperity, basic human right. Hazvina mweya zvapana kunamata kuripa, ikodzero. Paridzirwa dzimba, motikari, iwe waida kuenda sei ukadombe? Haudika prosperity, haudi famba. Inauye kuti poverty iri so much in us. Zvekuti hatichatomboziva chinonzi human right nesuccess. Ukauya kuAfrica, zvimwe zvinoshandiswa pakukampena, ma basic human rights. Mvura yakachena. Basic.
whether it's political or not, actually can campaign who respect a human life, water must be treated. As you know, politics is Africa is Africa. Problem is now we've politicized everything. Yet is the reality, things are tough. Is politics, is statement, things on the ground. In fact, we don't know what is politics. That's why we politicize everything. Comment out Africa, we are not educated enough to separate the two. Politics and real life, Venus are two separate. I'll leave that one. What do you want to act on for politics? You want to know indeed so. Africa. Mukomana anonzi Jacob ari kuda kuti Mwari vamurwire from the hand of Esau, but Mwari vadzika semutumwa vanorova munhu aita munamato kuti ndirwirei pana unoda kundirova, which means Mwari vari kuintroduce a system yaari kuvenga, but because this system is from God, inzwa Mwari vanoita zvavanoda nokuti ndo zvakakundakira. Iwewe dai Mwari vaikupa zvaunoda, dzimwe nguva dai wakafa, vanokupa zvaunofanirwa kuva nazvo. Joshua akanamata kuti baba zuva ngarimire tikunde hondo, zuva rinofamba ta politics iri, zuva harifambe, chinotenderera inyika, the earth rotates, zuva rakamira, because zuva tinoshare pasi rese irori, dore kuAmerica irori, dore kuGermany irori. Saka we share the same sun. Saka rikafamba toita loss. Saka Mwari vakati chini chindeche munhu wese chimira apa. Nyika ngaipote ichitenderera. Area yafuratira zuva ndomanheru. Area yatarisa zuva mangwanani mamuka sei. Izvo zvinotiparidza kune imwe nyika usiku. Havana chavatadza kuti tipiwe chiedza vapiwe rima. We share. Saka Joshua paakati zuva ngarimire, haasi kuziva kuti rakamira. Saka Mwari havana kumisa zuva, but according to Joshua rakamira. Mwari chavakaita vakatomisa nyika yacho. Saka Joshua asina kuona zuva richivira, nokuti dai earth yakaramba ichitenderera raitovira. Alright. Ndofunga waimbowa mudiki. Pawaibva kumusha ingava ni miti yaimhanya. Asatomboona miti ichimhanya uri mubhazi. Kunzaya miti inofamba. Chokuti wegoneza uri muti wakura ndobozonotaiwa bhazi ndoriri kufamba. Saka Joshua afanira nemunhu ari kunamata kuti miti ngaimire. Iyo yakamira. Saka Mwari havapindure zvawataura, vanopindura zvawaifanirwa kutaura. That's why it means we don't know how we ought to pray. But the Holy Ghost on our behalf, it intercedes. Why? Because we don't know. Because we pray according to understanding. Yet we must pray according to revelation, knowing the mind of God. Nokuti zvandiri kufunga nezvandiri kuda ndozvandinomata nazvo. But chinozikanwa neremangwana ndimwe yamuchena anotoziva. Not sometimes zvandiri kufunga zvinogona kundinyudza mune remangwana. Saka ndikanamata nokuti Mwari vanondida, vanonzvera zvandiri kutsvaga mumashoko asiri wandiri kutaura. Musikana wandaida kuroora so wandaida chaizvo. Ndamupfimba aramba tikaisa tinonoke mabrother akaichechi kumhanya kuprayer. Ishe munhu ndamuda, ishe itai zviite, ishe munhu ndamuda. Munhu ndokubva aramba zisingaiti. Ndandofuna Mwari havana kunzwa. After 2 years ndopandakaona kuti Mwari munonzwa. Ndasangana nemunhu iye. Kune chiriko kwamazuva ano. Ndakaona kuti achifamba ndikati ishe makandirwira zvechokwadi, ende dai makanzwa munamato wangu dai ndakatonda dai so nditori musame team iyoyi. Kuya kuti Mwari vakanzwa zvaunotaura unokuwara. Ngavanzwe zvawasiya. Ende zvakafanirwa kusangana newe. Inzwa, unonamata auziva ramangwana. Waunonamata anoziva ramangwana. Saka anokupindura according to his knowledge concerning future. Iwe uri kunamata ne knowledge ya today.
That's how I always tell people, when I go to newspaper, usatanga waverenga headline uneta stress, tanga waverenga date, deshe musiwo yo. Mangwana anofuma chinja, wakutaurana. Ndokunzi vanhu kavanhu vanotende kuchinja, asingashanduke Mwari. 2007 takupinda 2008 kuna murume waibheja soti azviita taurada azviita atiite ndakazoona wabatana maoko mupepa mavadaiso ndikati varume vanotikuwadzawo saka ira mbiri kumashure kwaiso ndopa ndakaziva kuti newspaper roda kuverengwa kutangira padate chisina date chisingashanduke is the word of God is the same yesterday to end forever but newspaper headline yanhasi can be something else tomorrow nenguva yatiri mapepa uri kuverenga ani nyedzo kuti havharirwa ozanzwa kunzi haana kana nyaya kuti tata kuti mukomana anyura ndezvemusiwoyo hazimbabwe kuno kunoparidzika kochikorowa zviripo izvozvo atofamba ndakanaona chirona maoko kani kuti hazoenda imata akangwara after 2 days later haana kana nenyaya ndiyanditofanira kutobhadharwa vanonzi mapepa asi iri manje it will stand forever. Munamato wa Jacob muisrael ndoda kuti mundiropafadze handikusinga kusvika mandiropa problem yake futi he was fighting against chaari kuda kuropafadzwa nacho. Why? Nokuti mutumwa akapia usiku. Usiku is a time of darkness. Darkness is a sign of ignorance. Kuda kuti Mwari vakarelease help, the first person to fight help is the one who is to be helped. Vanhu vaifanirwa kuburitswa muEgypt naMoses vakatanga vaburitsa Moses muEgypt. Asaona kuverenga vakataudza Moses tokutengesa ukauraya munhu iwewe. Moses ari supposed kuburitsa vanhu akamboburitswa nevanhu vacho. Vanhu vakatumirwa help kana vane ignorance vanosvika help. Moses kana kubuda by choice in Egypt aitiza vanhu vaakanziburitsa ndo vakatanga vamuburitsa. Tokutengesa ukauraya munhu tomuudza Faro. Moses ndokubvatiza anosangana naMwari zvikanzi aiwa anofanira kutoburitsa vanhu ndiwe kwete kuburitswa nevanhu. Judges 15 murume anonzi Samson varume vokwaJudha 300 vakatora tambo nyowani 2 vakanosunga Samson. Calling yaSamson ndeyekudzikinura hama dzake kubva kuvaFiristia, but zvinoitwa nevarume vokwaJudha vanosunga Samson kwete vaFiristia, varume vokwaJudha. When people lack revelation they fight their own help. Jesu chaiye akaya kuzotiponesa vanhu vakashadzira kuti harivire tisina kumuropa. Tombaya kutombaya neparuti wacho auya kuzoponesa ndiyo vari kubaya. Jacob paari kurwa nemutumwa in time of darkness kwabuda zuva which is a sign of light, revelation kana kuti knowledge. Ndo paakaregerera kurova kati usiye kusvika mandiropafadza Ishe. Kwangu chindihedha usiku hwese. Time of ignorance you can fight your own help. That's why the devil trusts ignorance as a weapon. Pamwe pacho Satani hakurwise akangoona kuti hauzive anoshanda newe kuzvirwisa. Asati wamboona munhu anozvirwisa here? Mazuva atainwa isi takaponeswawo nenyasha tatiri ikoko. Mazuva atainwa tiri kusaidi uko. Ukaenda kunzenza yako ukapedza zvaunoita usawainyatsoffunga wapedza so. But Mari yaikwana mbudzi. Kuti nembudzi dzakasara kawo. Ndaidanga izvezvi. Mari yaikwana mbudzi kana ndatengera namuchemberi something kumusha. Handidzoke futi panapa. Uyo kumba kwako unoapologisa kuna adzimai ako oenda kubasa. Friday watambira. Nonzi wafunga dzichikudza kuti I just pass through. Unotanga usi kuenda unoita anything. Angofika chimwana devi. Ndokunorara. Ukareverenga zvakanaka. Murume anonzi Lot. Hapana panonzi neBhayibheri paakasiyana naAbhurahamu akapinda muSodom. Zvinonzi paakasiyana naAbhurahamu he pitched his tents towards Sodom. Towards, not in Sodom. But at the end of the matter he was in Sodom. Satani pamwe pacho antoziva kuti iwe kubva hauenda haudi zvemahure uchaendera bhora. But bhora rinoita half time.
ropa uchaona dropa chaichaimo iye anogovesa kwete zvakwe kuna ana Messi kwete webhora Messi chaichai unongoenda towards ngonoona bhora nemafeti Satani achitoziva kuti kana watouya kwedu tokuonesa zvete things yekuti ukapinda muenvironment yazvo wega uzvide zvinova part of your life. Ukapinda mvura even usingade kutota unotota, even usingade kuti handidi nditote ivowira mvura unotota. Kune environment yekuti ukapinda even usingade unongouya mumandanga sika kukuendera kumbira so unyatonzwa chipfuva izvi wega unyazona kuti handingaone bhora chete. He pitched his tents towards Sodom. Not in Sodom, towards. But at the end, he was living inside. Time of ignorance, you can fight your own help. And you see, you can make it usiku wese tangati chirwirei kuti aitorwisa chauya kuzomponesa nokuti ari murima. But zuva parakatanga kubuda pakava ne light ndopa akanyatsoona kuti I'm fighting my own help. Help yako Mwari akairilisa, but because of darkness you are still fighting help. Sometimes your help is your wife. Iye achitosikwa naMwari mukadzi akanzi kuna Adamu ndakupa mubatsiri. Yeti vanhu kuona vachinetsana navakadzi vavo vari kunetsana nevabatsiri havadi kubatsirwa. Ndozva mukadzi achipiwa kumurume Mwari akati find a suitable helper. Kwete helper chete suitable. Vanoti suitable upabate mushi. Mwari anoti ndakupa mubatsiri vati akafanira nokuti kune vamwe vanogona kukubatsira kunzoko but havana kufanira. Uri kuinzwa kai? Mukadzi wako, your wife, ndiye suitable helper. Vamwe vakadzi helpers. Saka pese paunodhila neanonzi helper asiri suitable is not from God. Andipasiya. Kusvika mandikomborera handikusiyei. Kukomborerwa kwacho anonzi you are blessed verbally, physically is wounded. Saka vanhu vachimuona chikamina vanomunzwira tsitsi, but iye anointerpreta kukamina uko achiziva kuti this is an encounter with God and my life was changed and I was blessed. Saka vanhu vanobvunza kuti inopafadzo ridzivo akakuwadzwa. Saka chonoti kana wakunamata Mwari, zvimwe zvinoitwa muchechi nezvaunoitira Mwari, ukazviudza vanhu vasinganamate Mwari vanokudza kuti ndiri kukuwadza. Wagara una mari shoma uri kuendesa futi. As long vanhu vasingaziva kuti zvinorevei vanokunzwira tsitsi. Mukanzwira tsitsi Jacob muna zvamuri kuita nokuti paatorohwa ipapa is much blessed. Ukatarisa chaakaita apedza kurohwa chiuno akanobereka mwana wokupedzisira anonzi Benjamin. Mwari wakuda mambo kwaIsraeri. Vakasarudza mambo wekutanga anonzi So wemba yekwaBenjamin. Kurati paakabereka Benji akabereka Uche. Kurati paakava wika he was now empowered. But paanga ane strength aibereka zviri wiki. It's not by might or by power, but by the Spirit of God. So this man was wounded. Zvokuti vanhu vanomuona vanomunzwira tsitsi. Ukaona nyika ichifarira kunamata kwako, uri kunamata zvirizvo, vanofanira kukudembera kukunzwira tsitsi kuti chechi yakupusisa yakukuwadza kudai. Nokuti havazive. Inzwa Abraham pakanzi naMwari yakugoma nemwana wako chiyo chibayiro. Akaenda neshinga rehuni. Ini kwandobva kudomboshaka kana tichida huni toenda kugomo kunotsvaka. Abraham paakanzi uya kugomo akatakura huni kumba achienda kugomo. Naturally ukasangana nevanhu unoitwa counseling. Kuti muri kuenda kupi kotsana kuti kugomo. Onzi ndokwadziri ngosiyai munodziwanereko. Common sense. But by revelation Abraham akatakura huni kuenda kugomo. Kwadzizere iye akatakura. Saka uchiona silver and gold Mwari muridzi wepfuma but unotakura offering kuchechi. Iye Mwari wacho ari muridzi wemari. Unompirei funga kwakwe. Silver and gold belongs to God. Why do you money to church? It's a revelation. I see common sense. Because God is not poor. But why do you do as if you are helping God? Abraham paakatakura huni kumba akaenda akagadzira altar akaisa mwana wake ipapo
abeta banga Mwari vakamuti sumudza meso akaona gwana rakabatwa pachikwenzi ndozvaatakurira huni nokuti akadzisiya anonotyora miti iri pagomo ogadzira auta yeti miti iri pagomo inofanirwa kumubatira help yake inobvisa Isaac nokuti gwayana unofanirwa kuriwana mumiti. Saka ukaenda usina miti yekumba auwane miti yeikoko inokubatira zvinhu. Saka Bible ichiti blessed is the hand that gives. Kureva kuti paunoenda uchinopa uri kucreate a platform yekuti zvisvikire pauri. Ipapa handisi kuti cha giving me. Ndiri kuti cha giving. Vamwe chirungu chinokunetsa unoona kuti panoparidzwa giving unonzwa mufundisi ada kupiwa. Ndiri kutaura kupa kwete kundipa. Inzwa. I must tell you the truth. As a minister, giving me must be a choice. But giving must be a principle. I'll repeat. Kupa inini sarudzo. Kana ukasandipa uchinopa vamwe ndo giving yacho yandokuparidza. So giving me is by choice. Giving, hauna choice, is the principle of God for you to be blessed. Sakusapa inini naisinyaya. Sapato paridza giving. Kana. Giving i principle. Giving me i decision yako. Kana pray. Mwana vati kuparidza rudzivo. Mwari akandudza kuti hausi mupemhi, a minister of the word. Don't beg people. Ruoko rwaJehovha runa kupfupika. Begging is not one of the things I've been told by God to do. I must minister the truth. If I preach giving, I preach giving. If you don't want to give me, azvinoda kuti hauna mate, zvinongoreva kuti unopa somewhere. And God can still bless you giving ikoko. My problem yako chinonzi giving chacho iwe kuzvipa kwacho hauzvipe futi. Waitenge koko iwewe yako. Waitenge. Mwedzi wapera wakaitengere. Kana mabanana zvingoro zviri kupushwa zvinganiwo. Zvorongobvunza kuti pangani $4.8. Wakadzi yako giving iwewe. Teta pastor uneshuwa. Oza kune vanhu vasvika palevel yekuti ukatosira mudzimai wako kana $5 ungomupa so andokubvunza kuti ndei andozati hazviite kumupa ine urongwa hazviite giving yasvika pakuti mukadzi kwete mufundisi wako ana vako. Ene ndoimwe nature yebaba yekupota achipa vana vavo kwete kupota achiti ndiri baba wenyu ukamupa ega andoziva kuti ndimudhara. Takazviona mazuva ataenda kupfambika tiri kunyika uko. Kamwana kenzenze akanditi dead. Ndaigumbuka singaite. Inde achinditi dead uyu. Ndakazodiscover kuti ndini kutoita ubaba hwacho zvandiri kukaitira ndozoitwa nababa. Saka ukaona wakukonvinza vana vako kuti ndini baba pano. Une zvauri kupota. It must be automatic. Vana vaudzwa ndiri baba wenyu. Ubaba hunooneka hutaurwe. Zvafana nemunhu ane mari. Ukaona uchitaura kuti unayo, hauna. Kana wanayo unotaurwa. Nzashi yangu anayo akomana. Weakenera anayo. Iyo afamba chiti weakenera ane mari. Ukaona uchitaura ishoma. Ikawanda totaura tisu kuno. Sure, my time is done now. We are here tomorrow as well. But my teaching today, whatever you want God to do for you, accept what God wants to do to you. Ndiko ndiro pafadzei. Ndozvaarikuda kuitirwa. Ndirovei ndozvaasingade kuitwa. Anamata achiti isauda kundirova. Kurohwa haadi kukomborerwa anoda. Saka Mwari panzvimbo yekuti vamukomborere vakaita zvinhu zviviri. Kurova nekuropafadza. Kuti ropafadzo yese ine imwe shamuya inodena. There is discipline by any level you will not desire in life. Hatikaroora so nadzimai wangu so atichidaiti sauchana munhu anoda kurova. Manya kutsvaga mari akaroora anonetsa nokuti mumuprogram sauchana anatezvara akati ngwarei uchida kuroora ndopaunoti aiwa dai wasvika autozati kana watotora kupedzisa dambudziko rako kunonetsa wamureality. Handikusiyei svika mandiropafadza. The blessing was pronounced but the pain was introduced. So most of us, the pain side, we don't treat it as a gospel. I see your house, I see your car.
Mota ine purpose yayo kana Mwari akupa, imba ine purpose yayo kana Mwari akupa. Iwe purpose yekuti usei uchifanirwa kuzviwana, you are not covered on that. You want to have the what moves God much is not you having a car, but your car to have God in it. And kusiya kusvika mandiropafadza, ucharopafadzwa but ucharowa. Kuti kwese kwauchaenda inaso. Vanhu vachiona mombe dzakawanda, vanenge vachiti but ndiye here mutaura wachane mombe idzi. Singagona kufamba zvakadzita nguva imombe idzodzi. Why? Nokuti Mwari vanoda kuti vanhu vakaona mombe dzako, vakatarisa iwewe, vaasosiete nyasha. Kuti taipinda ite zvinhu iyo inofamba soi. Usati ndonga hameno zvakaitika. Pavanoti hameno ndopaunovaudza kuti ndakasangana naMwari ane nyasha. Mwari vakakuitira grace, unoita a problem somewhere. More grace that will not demand. Ask Paul. He was the greatest evangelist. Bible. Akanyora 3/4 of the New Testament. But anobuda pachena kuti ndine minzwa munyama. Ndakanamata kuti Mwari pizza vanakupisa. Why nokuti ukabuda ukapa free. Nema reviesa right pamsoro. Saka paunoda kuzvitutumadza minzwa obva kuti tionza pane nyasa dzagadziriswa. Saka mukomana paanofamba achikamhina aine mombe, aine ngamera, aine makwai, haagone kuita pride. Anoziva type yedu aite chini, but ukaona pane zvinhu ndiMwari angotendera nyasha dzake pandiri. Purpose here blessing is for people to know God. Can you raise our hands? Father, we thank you for speaking to us. Baba, I'm introduce the pain and the gain. Grant us the revelation to understand that you are doing this for a purpose and to preserve us. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Amen.